ngochibva kwamambo Muzengezi wemabhuku anokwana 4 China akauya akati mimi nzvimbo inei takatoipega takatoipiwa yaedu saka mimi hurumende yati ichakutsvagirai pekugara kumudzi so vanhu vaive vanga vana kanzera wavo vahaya motikari yemuzukuru wangu kwachienda kwamambo saka muzukuru wangu yazondiudza ndaida kusangana naye wobva andifonera achiriti ha ndino vanhu kwachidzidzi nekwa mabhuku 4 kusvika kwana katsukunyawo vari kunzi machina ari kuti vari kutora 178 hectares of land saka vanhu vese vanofanira kuitwa displaced iwavo vonoitwa relocated kumudzi aiso painful vadikani and ndaona mbuya dzanga dzichiita kuchema dzichishupika kuti vakomana ndizvozvi here izvi and wasvika kwamambo mambo atozovaudzawo kuti kanzira wamuna yeuyu nemwe sabhuku wamunai panapa akatouya nemachina yayo pano vachiti vanhu vabvumirana saka tatozo hangu autopopotana oda kutira zvokutemana chaizvo vanhu ivavo but things are very bad the way machina auya nayo mamutoko is so bad yeah vanhu ivavavo I don't know but ndaita kuvaona nemaziso kwete zvokutauriwa kana zvokuita sei ndavaona vatotakuwa nemuzukuru wangu nemotikari yake akaenda nawo kwamambo kwachidzidzi mambo akazovati chinonyorai maafidhavhidhi muchitaura mimi vanhu vacho kuti hamuchada hamusi kuda hamuna kuwirirana nazvo chichi but the game is on because machina vachadza ari kutaura kuti we are coming from the president's office saka zvenyu vadzi kutopedza nguva kwamuri kuita be ready to relocate. Junior, I understand what I want to go next.